Chokwadi kutaurirwa unyemwa sembari dzekumusana hama dzangu. Hakuna chinhu chinorwadza sekuremara watokura. Nhasi tamboshanyira murume anogara kuDhama Falls anonzi Desmond dzapasi. Uyo akasangana nedambudziko rekutsva muviri wese nepetrol yaiva murambi kumba kwaSabu kwaaishanda gore ra2010. Asi chanyanya kurwadza murume uyu kubva paakatsva gumbo rake riri kuramba rakangodaro ronda racho risiri kupora. Regai tinzwe achitsanangura zvisere. Ndinonzi Desmond dzapasi. Problem yangu yakatanga 2010 kunana 2010 ndakatsva nepetrol asi ndakachira kumba kwaSabu. Andidedza futi kuti uye kuno ndaipota nichita mabasa kumba kwake kwaSabu. Ndaipota niita mabasa ekumba kana kugarden kana kungori mpambaira kana muriwo uriko ndo ndaingopuwa ndiendeswa kumba chino pani kugo kana bhagidhi rechibage. Saka pakupedzesera aida kupfira imba yake yeuswa kitchen. Saka vaida unocheka uswa kunonzi kubhesi nemukadzi wake. Papa nemwana wake ainzi Shoni anga ari mudiki kwandiri. Saka ndiye wandaifana kunotakura uswa kubhesi waifana unocheka nemukadzi wake. Iye nemukadzi wake wachicheka, inini nemwana wake tichitakura tichiunza kumba. Papa nedistance. Saka vakanga vanditi ndoendera riri kumba. Ngoro vakanga vasina vangu vane mabudonga avo tu. Saka ndaenda kunorarira kumba. Kumashure ndo pandaishanda kugarden. Ndo zvakaita kuti ndigozoenda kumba kwake rimwe basa rakaida kunoita kubhesi. Saka ndaenda kumba kwake paipai ndakasvika achigadzira light kuchihuwa manheru. Ndakasvika zvekuma 8 kumba kwacho kana siri kukanganisa ndezva 2010. Ndasvika zvekuma 8 ndasvika vachigadzira light kuhuwa. Vachigadzira light kuhuwa. Light iri vaiti vachirigadzira raiti vakaribatidza raibvira nemasaidhi vachiti light iri chii chiri kuitika harina kunadzovhara mushe here. Saka ndaingoti vari kugadzira rambi ndirambi ndaiziva zvichiitika zvakadaro zvekuti unogona kubatidza robvira nemasaidhi woridzima worigadzirisa. Saka zvakatora nguva zvichiitika sekudaro. Ende pandakaenda manheru ngoro yataifanira kunoshandisa yainge iri yekunokumbira. Kuma 99 ndakavabvunza ndakati because ngoro itaida kundonidhonza nemaoko tuye naye pamba. Ndakavabvunza ndakati tadita unoita sei tanodhonza ngoro iyi kuchiri kuchena. Tikasike kuzozora sezvo mangwana toda kumukira zvakanzi tichaenda kunoita sei kunoidhonza. Ipapo ndo pandopedzisira kuziva dzadziri kuma 9 pandakabvunza nyaya yengoro. Ndo pandakazotsva. Saka ndotarisira kuti ndakatsva zvekuma 10. Ngori musi wa10 June 2010. So 10 June 2010 kuma 10 dzeusiku ndo pandakatsva. Ndadzokera kumba pandakatsva ndakabuda apo mumba ndichibvira. Ndakazongonzwa ndiri panze kuti pane vanhu vari kundidzimura. Asi pakudzimurwa kwandakaita hembe yangu yekumusoro ndakatomboishandisa. Asi ndandakatsva miri wese. Trouser ndandakapfeka short bhurukwa ndo rinonzi rakatsva. Asi hembe yangu yanga yakangoboka apa ndakatomboishandisa 2-3 years ndabva kuchipatara hembe iyoyo yandainge ndakatsva ndinayo. Saka ndaenda kumba kuna gogo. Pandakasvika kumba papa namai nini vangu vane matwinzi tichiri vadiki takakura tiri tese upenyu hwedu. Ndasvika kumba mai nini vakatotarisa padhoo vakatofungidzira kuti musha kwange kune zvigure zvimwe zvaifamba zvisina kupfeka zvakazara madhaka. Saka pandakauya ndichimhanya ndichichema ndichinoka dhoo pavakauya padhoo vakatotiza vakatofungidzira kuti chigurepo sina ndakwapuka miri wese ndisina hembe kana. Vakatotiza gogo ndo pavakazoona kuti ndini. Nguva Sabu yakabva achitevera kumba achiti ndo zvaitika chichi. Tobva taenda pachipatara chepadhuze. Pachipatara apa ndakasvika ndadhiriswa miri wese nekumeso. Ndobva ndanzi
asi kukwanisa kudzokera kunorara kumba. Mufana kutsvaga mota aende kwamuriyo kune hospital mbepo dzafana kunge achitoonekwa. Saka manheru ezuva iroro gogo vakazofonerawo vamwe sekuru vangu vekuborodhiyo vakati tichaita se ndokufonerai mangwana ndokuudzai kuti tataura nevamwe vakomana kuti kudii patichange tasvika kubasa ndotaura nevamwe vakomana. Asi sekuru vai vakazofona vachiti ndawana mota ndakuya ikoko. Saka vakazosvika ndofunga kuma 3 dzekuseni ndiri kuchipatara chiya ikoko kumusha. Ndopa vakanditora neshamwari yavo nemota vanondisiya kuchipatara chekuchitungwiza kugomba. Kugomba ndorangarira kuti ndinenge ndakangosvika kugomba ukuru kuseni rimwe ndaswera mba ndarara mangwana mba ndatonzi transfer kugomba. Pakauya ambulance zvinhu ndaichirwara zvimwe ndaizviona zvimwe zvacho ndisiri kuzwa chii chiri kuitika. Ndipo ndaenda kugomba ndatobva neambulance kubva kugomba kuchitungwiza ndichienda kugomba. Kugomba ndakagara gore ne3 months ndiri kugomba ndiri muchipatara. Ndiri mugomo pandakagara ndiri mugomo ndaigona kugara 3 months ndisindika 3 months pasina kana munhu wanda unondo. Zvese zvitaurwa nemadhokta kuti unoitwa operation inoitwa geographically. Mamwe majekiseni andakambobayiwa ndatorwa ropa kuti ndiende kuPeta ndizvo process yachange yakadii. Ndakatobhadharirwawo nevamwe veimomo majekiseni aidiwa $2 kana siri kukanganisa mazuva acho. But paizodiwa munhu aisaina kuti ndikwanise kuenda kuPeta. Ndiri mudiki time dzacho but hapana munhu akakwanisa kusaina. Ndaifanira kunge ndiri kuoperation ndiri muko. Kusvika ndazobviswa muwadhi yandainge ndiri ndaendeswa mune imwe wadhi manzi mazarisa. Woendawo mune imwe wadhi ndakabviswa muwadhi yemabhenzi yandaindiri ndakaenda mune imwe wadhi. Mune imwe wadhi momwe ndakaita 3 months ndirimo. Gore ranga rapera ndakagara dzimwe 3 months ndiri imomo. Mama vachinzi kuenda kumaofeya here kuti ndikwanise kubuda because ndaingobude ndigozodzoka. But hapana kana zveofeya zvakabuda nekuti ndakabva kugomo ndine bhiri re$6,750. Ndichinzi ndikudzoka kucheka. Handina kucheka pandakadzoka ande hapana kana akambotaura nezvazvo. Pandakangobva kugomo ndakadzokera kunogara namama kwaigara mama. Kwaigarawo kwakasiyana nekwaigara gogo asi ndakakura nagogo upenyu hwangu hwese. Gogo ndo vaitichengeta. Asiwo pandakabva kuchipatara mama muziva zvinongoitawo mwoyo wana amai pavanogona ngofunga kuti arye nditori mwana wangu ndichizii nekuti nditori mutauni vaitobva vakatondibereka ndisikwanisa kufamba but ndakaenda ndichizvifambira. Ndopandakanogara kwamama ndichimboenda kunodhiriswa kuchipatara. Kuchipatara kwacho ndiwandanira kuchipatara ndaitonoenda ndichipushwa nebhara apa nedistance yakakura. Saka pamwe ndakazi ndangozvidresa ndiri kumba. Harina kunatsopora gumbo rangu kuti rapora. Rakangopora zvekungomarara zveshe. Asi ndakwanisa kungorarama ndiri pane vanhu but nyangwe tiri pane hama. Nokuti nhasi ndakaudza kuti gumbo rangu natwakandonoo ndichidresa Ronda diki riripo. Vaingozoona but ndaikwanisa kutoita kana 2 months pasina munhu ambobvunza kuti ko gumbo riyasi chigara pamwe chete. Pamwe ndaimbogara kuborodhiro wana sekuru ambuya aitombozoona tombotaura nezvadzo dzimwe nguva. Saka ina ndaizoita musimba ndirame ndichitaura uye ndakada kuti ndasa kubva ndiri kugomo ndaita 3 months ndiri ndega. Mushonga wekuisa pagumbo pamwe pachona mugomo maigona kushaikwa mushonga pamwe ndaigona kutengerwa nemastudent nesi vatafanana sene munhu avo imomo ngonzitengera hama yako mushonga ndo matengerwa ndaitwa mushonga kana kuti ndine mumwe wandinaye pasaidi ari kurwara ari kuuya achionekwawo nehama dzake. Vauya 2-3 times vangondoona ndiri ndega bcause vanogona kuya hama dzachiona dziri kana 4-5 vachiona hama yavo pamwe murumu matiri 2 mapatient. Saka vaizongoyo pamubhedha pangu ndibvunza kuti zvakamira sei zvakamira pamwe pachona vasina kundibvunza vaigona kutongoonawo vauya nechikafu chehama yavo nechikafu changu zvandisiri kuziva. Saka ndo mararamiro andaita ndiri uko. Kana pasina mushonga ndaingoshandisa bhandeji rangu raiswa drip. Kana pane mushonga
because pane mushonga waiuya gomo asi mushonga uyu kana uchiiswa vanhu hauzombonzwi ndewani kunogona kuva uri muchigaba chihombe vari kudhireswa vanhu vanongotoraisa mugaba mudikodhiresa wodhiresa kana wapera haizonzi nekuti nhinga hana mushonga vaisadaro kana wauya unenge uri wemunhu si wese kasi kana pasina unaitengerwa mushonga wake nehama dzake. Saka ndomamira azvo zvakaita ndiri kugomo ndopandadzoka ndinazokwanisa kudzokera kugomo zvakare kuze mazuva achona kana mari chaiyo but ronda rangu rarisina kumbopora rarakaomarara pesa kudai iri gumbo iri harina problem rarakaomarara pakati kuti nguva yekutonhora panototsemwa iro raitoona mumwe munhu tonetiropa zvokuti kana kundakamuka kusenda tofanira kutanga ndamboti fambe kuti ndikwanise kuita kakuriregere ratakandisunga. Saka handina chandaimbokwanisa kunatsoita naro rachona rarisina mbobvira rapora. Pandakazobva kumusha kwandaimbobva mumusha nchienda kuBhorodhero ndokuna sekuru vakauya unonditora pakutanga ndo vaimboti tinzwisise zvo ndaikwanisa kungonogarawo zvangu but kwaiva kusina zvekuita kuBhorodhero kwai kana zvandaikwanisa kuita asi kwakungogara vachienda kubasa chisara kuna mbuya achingotaura zvenyaya yaiva vachienda kubasa but pane pazvinozorema vodzokera futi kumusha ikoko. Wodzokera kumusha kwachona unongodzokera kugara but pane paunozongoona futi kuti izvi zvine zira randave kunyangwe iri situation haidi kunge uri padhuzechi zviri nani uzviitire zvako. Ndo pandakazofonera vamwe sekuru vangu hanzvadzi yamamangu vaigara kuno ndo vari apa vatouya kuseni kuno kuchitoudza kuti pane vanhu vari kuuya bva tongoti aregedzeni tise timire. Ndo vandaigara vakanditora first time kuno kuDhamafosi pakumusha vachigara kuzasuko ndichazoti yatwe ndichibata pane time yekuma 6-7 years ndo vakanditora nchigara navo pamba pavo kusvikirawo ndazokurawo zvekuti ndinomboendawo kwangu ndichitambudzikawo zvangu ndiripo ikoko ndichigenawo experience ndiripo kusvika nanhasi ndaugarawo pano ivo vanenge vari kwavo vachiva vachindoonawo uri kunzwa sei ndo mamiriro azvakaita. Saka gumbo rachona nanhasi izvezvizvi ingangoti gore rapera ndo paratanga futi paratanga kunyuka rakanyuka vari padiki pachingoita pachita but ndakafungidzwa ndezvemuna June because muna June ndaigona kutori dress asi June akapfuura ndaimira zvekuita sezvekudress asi gore rapera harina kumbomira ratanga riri diki pesi rari kutokura iri gumbo rekuti ndaikwanisa kungoswinya tanga ukwenya paukwenya paipai vaizona pane duzu area pato neronda raya harisi kupora munoita kana kuita 2 months kari karonda kadiki kasiri kupora uchingobhandeja kusvikira ratokunoko rakutokwidza kunoko panangowanawo mushonga ndo pane kungotengawo zvinhu zvachona zvinenge zvakangoma hazvinzwisisi kuti pamwe pachona unogona kuiwana kana $10 antibiotic richida $6 rinenge richirwadza nguva zhinji kutoita kutanga watoti mapiritsi epain acho aripo here anenge achiita $1 antibiotic rikuita 6 pane panombonamira ndandiri kushandisa futi SSD yandaimboshandisa kare yaiya asi vamwe vatotaura madhokota vatotaura kuti haichaite kushandisa futi chi pasi dzimwe dzenguva bhandeji rinonamira zvekuti kubvisa kwacho ndobvisa neropa. Mushonga wachona unenge uchiita $4.50 hazvisi zvekuti ndo mushonga uri kuti kanzongoita kuti ndingokwanisa kuita dzimwe nguva ndaisa harisi kuita handisi kwanisa kurwadziwa ndakukwanisa kuenda kunosenza pamwe 1 hour pazuva na 2 hours zvakuti ndozadzokera kumba ndotomboya kunondorara futi kana 2 hours kuno tanzwa zviri nani ndakwidza futi kumusoro. Ndomamiriro azvo zvakaita izvezvi. Okay, ngetimbodzoka kumashure tanzwa muchingoti kumusha ndokwa zvakaitikira kwaSabhuku ngatitsanangurire kuti kumusha kwacho ndikupi chaiko kwaBhora kwaMwanza. Okay. Sabhuku mungakwanisa kuti udzowo zita rawo here kana anonzi Juwero. Okay. Chemo. Okay. Apa mama nemakore mangani pazvakaitika? Ndandiri kuma 13, 14, 15 paka 13, 14
dambudziko rekuti ndini handina kuenda kuchikoro saka dzimwe zvinoitika asi ndobata zvimwe izvezvi musi wa2 June ndikusvitsa 27 years musi wa2 June saka zvakaitika 2010 musi wa10 June kuruma 10 dzeusiku ndopa zvakaitika 2010 musi wa10 ma10 dzeusiku ndopa zvakaitika. Saka ndichifunga ndinongofungira ndandiri kuma 14 years 15 years pakati papa kana kuti 18. Okay. Sabhuku vane kubatsira kwavakamboita here zvese zvakaitika izvi? Sabhuku ini ndayatorwa ndauya uku. Sabhuku vakazoita kuteera. Zvimwe zvachona ndanda serious zvimwe nongoita kungonzwawo zvipisi. Zvekuti zvimwe zvacho unogona kunzwa pamwe zvisiri izvo bhozi zvimwe zvachona ndaisana nazo zviona nemeso angu. Sabhuku vakauya 3 days the first week ndiri kuchipatara. Semanzwira angu chinoita kuti vatadze kuuya. Zvinonzi dokta vakati pari kudiwa mushonga. Ini ndiri serious ende ndinoziva kuti handiri serious. Ndine 3 times dzandinoziva kuti ndaita semunhu akarara ndichipepuka ndiri paoxygen asi ndaisaziva kuti oxygen ndaikuona pane chisimbi chiri paside pangu ndisingaziva kuti chiri kunishandei. Ndaitofunzwa pamaexercise panguva yachona but nekugena experience ndiri muchipatara ndopandakazoziva kuti yange iri oxygen. Saka nguva iyoyo vakaudzwa kunzi dokta vari kuda vati pari kudiwa mari dzemushonga. Mukoma weSabhuku ndo vakataura kuti apa chisina zvemunhu ngatisawestei mari. Ngatisevhei mari kana ndakafanira kugwezve izvi kutongobvunza mashoko andikutaura yaya vanotokutaurira izvi. Izvi futi gogo vaitotaura vachiti pane hama ikwana Sabhuku yakauya kumba. Gore rineri zvisiri zvekare zvinzi vanga vatadza kuwirirana vachitouya vachiti mai raisi ndiregerereiwo panyaya dzakaitika pane zvaye zvinhu zvekuti ndiendisi hazvina kutaurwa ndiripo ndosita zvekunzwa nagugu vangu nyakundichengeta vacho. Saka zvimwe zvachona ndine umbona zvipapa ndine 3 days pamashure apo ndiri kurutsa ndisiri kukwanisa kudya epu yandonokwanisa ngodya ndakadya kuseni ndangonzwa kunge ndaunzwa nzara ndonzwa simba ndotodya maepu aya ndonzwa kunge ndaita zviri nani ndonwa mapirizi pamwe pachona kuti ndidye pamwe pacho ndobva ndatorutsa but nezuro ndakatodya zvakanaka namari nezuro izvo zvitonzwa kuti ndiye ndaita kakurikafa pakudya but ndisiri kwanisa kudya. Saka ndakapedzera ndavaudza gogo kuti endai kwaSabhuku pachona muvaudze kuti chii ndozvandiri kunzwa inini ndoda kubatsirwa ndoda kuenda kuchipatara neproblemu yangu. Gogo akasvika pamba pacho vakaudza mukadzi wavo zvamari mwezuro mukadzi waSabhuku zvakanzi vaenda kumusangano kana vachinge vauya nchaita sei. Nhasi kuseni gogo ndavafonera ndakati akazouya here Sabhuku zvanzi akangofura nerodhi apa gogo vanga vakabva kunhamu kuepoti kuno hanzi haana kana kutombobata kana maoko haana angofura akati haana kana kutotaura nezvazvo. Uye ndiri kumusha taigona kutamba neshamwari dzangu. Pashamwari dzangu mwana uya wavo ainge aripo kwete kuti ndichirikuda kutamba nawo but inyaya yekuti taingosangana pakuita sei pakutamba bva pangoya munhu wakaita sei ndaingomutaura ndakatsvira kwaSabhuku chichi munhu bva taura kuti asi Sabhuku aitoda kuuraya bosi mwana ainge asingazivi Sabhuku asi mwana wake ainge aripo. Ndebva ndatoti zvesho yanga rudaita sei kundoraya bosi ndainge ndine hasha mukutaura mangu munyanga mwana wacho nekuti nemwana wacho vaye vatakatomboviringidzana ndakatovaudza kuti makandipisisa kumba kwenyu mwana wacho. Hapana kana akauya unondibvunza nyaya iyoyo. Saka izvi zvipesi zvataitaura zvandakambotaura nemunhu mwana wachona aripo munhu iye akataura kuti saka vaida kuura hapana kana havanambobvira vakauya kana unondibvunza. Ndabva kuchipatara ini havanambobvira vandibvunza kuti kuchipatara zvakazofamba sei. Ndakasangana navo parodhi vane mukadzi wavo vakangonditi zviri sei kuita kunge takamboonana mari mwezuro kuita kunge asi tatingori vanhu kuti taikwanisa kungoonana muraini momo mwese kule kana ndatosangana nawo nedzimwe dzenguva pamwe ndingaitokwanisa kuti pamwe vanogona kunge vanekakonyara kana kuti pati dzimwe dzenguva inini ndoenda kunongwa kuti murisei kuno kana tongopfudzana nawo kana kuti tangosangana neshamwari dzangu tongotaura nyaya dziri kungoenderana nezvi idzi hadzitaurwe idzi.
kuri kumusangano pamwe ndindangoenda kuenda kumusangano ndo anenge ari pamusangano but ndakagara pamusangano nditoziva kuti even kitchen yandakatsvira iyo pakatogadzirwa kitchen paside karipo ka kitchen kawo kane zvidhina zvisina kusva kekudhara kana ngobvira kakapazwa ndaifungidzira kuti pamwe kitchen mandakakwarira ifana ngoipazwa kitchen haisi kitchen yekuti inganzi ngarare munhu patone bed neka kitchen kako kekudhara neimwe kitchen hombe yakavakwa paside but ka kitchen kako nanhasi karipo kana indakaenda kumusha ndoroti yakaenda nayo basi stop neingona ka kitchen kaikangori kana musha kwai kunodonderwadza kana kunodonderwadza ndikari ndisingaziva nde vakanga vakauya vakati nyangwe naida vai vakanditsana kana nehama dzangu vaimbouya kwandirika sora hako ndizivi nezvakaitika but handizivi kuti zvanga zviri imistake iri yakaitika kana kuti ndezvechokwadi pane zvavaida kuzviitira saka nanhasi zvekungondinetsa but 2010 kumboramba risatapo ipapa vamwe dokta vandakaona vaingototi kumba rako rakuratidza kuti ikenza ende wakaita ronda risiri kupora rinogona kugadzira kenza kana ndichatombosiyiwa asi zvinhu zvakangotanga nekuti dai rakambopora kana zvakaita iri rozoita ronda ndaiti pamwe ikenza but arambobvira rapora gumbo ndaikugara ndichiona ropa every day izvezvi makatasa pawaidziko yembe ndedzekuisa ipapo pango nemabhandeji aripo pawaanga achiwachwa every day ndakaridhiresa ka 3 masikati ndoridhiresa kana ka 2 manheru nhasi chaichai kuma 3 day usiku ndabhandeja pandatobva kuno kundabva kugeza ndichitogeza ipapa paronda irori saka handina kana handitomborina kana mufaro tambonzwa muchitsanangura nemi kuti pamakaenda kuchipatara makaita nguva pasina uya kuzokuonai mazobuda hama dzenyu dzakakutsanangurira here chaita kuti vasai kuzokuonai hama dzangu inini maonero angu inini kukura kwandakaita kumusha vandakura hamusi musha medu musha managogo amai wamai ende amai wamai gogo wangu ava mukoma wa mai wamama wangu. Mai wamama wangu akafa nguva iyoyo. Mama wangu akachengetwa nagogo ava. Zvekuti vana sekuru vandi kutaura havasi hanzvadzi dzamama wangu chaidzo chaidzo. Iye hanzvadzi dzekwamai asi titori hanzvadzi nekuti ndo musha macho. Izvezvi mama wangu atogari pamba vanotogarawo kwavo vanochengeta. Handizivi wangu kuti sei vasingagari kumba uko but ini sebonde rangu ndongoona kuti ukama hwachona havasi mai vavo chaivo asi vanhu vane rudo vakakwanisa kuita sei kuti chengeta. Nedzimwe dzenguva pamwe ivo sekuru vacho basa ravo chero ravanenge vachiita chairo chairo. Kana tiri kumusha ikoko pavanenge vachiita vari kutumira mai vavo pamwe pacho tichitombotambudzika tiripo kumusha tichizomboenda kumagadheni wana sabhukewo tichishanda kuti tiwane muriwo tiwane chibage togona kutomerwa nasekuru vachona varipo. Havasi tombotowana sekuru kuti vangatoti vane mari dzekuti saka pamwe pachona pamwe kune kushayiwa panguva yachona vafana panapa ndine kamwana kangu akamumwe munhu anogona kuti ndipo $5 ndinayo but handikwanisi kumupa nekuti ndinoda kuita sei. Saka panguva yachona ndiri kuchipatara ndaigona kuita 2 months 3 months singazivi kuti munhu anenge afunge asiwo ndiri nhangu pachezvangu kunyango ndiri ndabatsira ndinayo mari unoona munhu ndofana ndingoenda kundonoona munhu ndisingazivi handikwanisi kuvapa mhosva kana kuti panguva pamwewo vanhu vanenge vakaremerwa pose tiri kumusha igona tombofa nenzara nagogo ivavo asi vana vavo varipo. Saka handizive kuti chii chechi pamwewo kutambudzika kusaziva kuti zvei zvakamira sei. Ava mainini vangu avo vakava nematauza taigara kumusha kubva vari vadiki vakatouya vachisiwa vane 3 months namai vavo vakachengetwa nagogo kadiki futi ava maini vane matwinza. Baba vavo variko izvezvi but baba vavo kana kuti vatoti vatofoni kuno but vatoziva kuti mainini vakauya kutama zozvo ende vanga vatori kumusha kuna gogo nemwoyo vakazida kuenda kunoona dheze murume wavo izvezvi ndiye ari kugera kubaba kwangu kuizvezvi vakagera but vakagera vakaona kana ka 6-7 dollars kachona kuno kuti takatoimirira mari haina kudai soda kutenga mushonga yakutoenda mushonga dzimwe nguva kunokwanisa totokwanisa kutsvaga chibage chatopera chacho watopera toti haukupera mangwana tozoita plan mangwana yavo vasitoripo pachona pamwe pachona inini ndogona kungoenda nawe ikokunda kurwadziwa ndoteza ndodzoka kuno hakuchagara kune munhu
hanchatoziva kuti ndodi saka tona zvitori nani. Ipapo angototi pa 3 days ziso achitindura kuenda kumba watone maki yawo ikumba kwavo. Ndotonga ngakwenda kunoona gogo achiya kunotoona kuno kwachinoona mumwe murwere kwepwe. Asi avana kukwanisa kuzodzokera kumba kwavo. Nemari yavo vanga vakapa gogo vachiunza kunoku. Vana vavo gogo havana kwanisa kuzodzosera mari kuwasha kuti chi. Saka indiwa kuti futi akana kwanisa kutombogera ngavawechi. Avo vada kuya unokuona kuti achisiya kuti mumwe wavo kwazvichaita. Kwakuti zvanza nongogera munombobatsirikana chi. Pari baba vangu vari kuenda kuti zvinhu zvakaoma dhisi. Kunzwa zvinhu zvakaoma ticha kuti ange kuchengetwa newe. Toita sei? Kati hapana zvekuita bozi wavo vachiona kuti toita sei vakatogera. Bozi inogona kuenda 1 hour ndotodzoka kuno. Hapana chichafamba pa 1 hour pamwenda $5 yacho kana kuti handina kuiwana. Kufamasi kune kuda kungoendwa zvinei kuti nemari here kana kuti. Awo kuti uchitsaye zvinhu zvekuti zvinonetsa kuti munhu wakura umbodzana kura munhu zvakadai unoda kungotowana mari yako ushandisa zvinhu zvako chinyararike. Saka zvinhu zvachona zvinonetsa. Zvinenge zvinetsa kuti unenge uchida kungowana mari but pasina zvakana nyangwe ndichifamba ipapa pandoba ndisitoita so zvimwe ndopfeka hangu socks kuti munhu atozviziva kuti ndine problem. Ndakatosimba zvakanaka ndichitogera zvekuti anomboziva kuti ndozvandiri. Asi nyaya yekuti nguva yachona iyoyo ndanzwa simba ndokwanisa kutombogera but ndokwanogona kugera 2 days. Pamwe nchingoti ndaenda ndadzoka masikati nchipa maadonda pamwe 3 days ndakarara. Ipapo ndine 4 days ndisiri kudya ndichipera simba miri. Saka nyaya dzachona pamwe pachona unombokundikana but unongoona kuti hapana kutongoshinga kana zvangonziwo ndo zviripo. Ndichingoona kuti Mwari wachona vanenge vachitodi but pandei ndichienda vamwe vangoti kubva 2010 Mwari wakuchengeta waifana kunge wakafa. Saka unongoti Mwari pamwe ane zvavari kuzviitira. Pamwe vari kuda kundiratidza vanhu vasingandifari nevanondifarira because panguva yakadai so iyoyo ndopandinokuona zvinhu zvakawanda. Ivo vari kuno kubaba uchacho havakwanisi kundifonera zviri seiko watoziva kuti nyaya dziri kuda kushandiswa mari. Saka havasitombokwanisa kana kuti vatombofonera. Kutoti vatotara neni ngatofana pafoni yavo ndochidaira but ndozoto kuti handingatombodaire bhozi kwandiri vanenge vasitomboda kuti asi bhozi nyaya dzine chekuita nekubuditsa mari. Pamwe vanenge vachitambudzwa waona kuti kamari kanako hazviiti handizivi. Ndezvipi zvezvimwe zvamaishuvira kuzoita muupenyu hwenyu zvakazokundikana nekuda kwedambudziko ramanave? Inini muupenyu hwangu ndingadai zvangu ndiri fit beside zvekutyoro kana kuti zvichi zvinenge zvichitongoitwa nevamwe. Ndozvandaitarisira kuita ende zvandiri zvezvizvi ndikadai ndandiri fit ndikadai ndichitopawo vamwe vanhu mabasa but nekuda kwe situation pozi ipapa patogera kumusoro but kugera kwandakaita handinambo kana sekuru vangu pandichigara navo chivaudza kuti kuda kugera ini vaine shungu vachiti ndakawanawo mari kwandiri kushanda chakubatsirawo chigero chakubatsirawo bozi ndaida kugera nemasola nemagezi neindisina. Vaine shungu ndakawanawo mari chakutengerawo chigero chakutengerawo inivheta chakutengerawo chakati but nekuda kwemasituation kuti mari dzedzi dzichinetsa vakakwanisa kundichengeta sekuru kuti panguva yachona kana dziri gore randakagara nawo ndiri mumaoko mavo anobvira ndakatenga kana chibage chandaitokwanisa kutotenga ndezvekuti pamwe vatobudawo vaenda kubasa ndine muri wandikuda kana kuti mafuta apera ndozvandaitoti kana kuti muriwo urimo handisi kuuda urimo asi zvimwe zvisaikwanisa kuita sei kuita asi zvimwe zvese zvezvigero zvangu chitobva mumba ndichitonouya nechigero changu pamwe ndichimoenda kune vanogera ndomugererawo ndamugerera $10 ndopuwa $3 sezvo kumana ndisiri kutenga sadza ndaichengeta ndikwanisa kutenga chigero changu kusvika pari nhasi. Situation iyoyi ingoripo asi yainge iri nani. Saka ndomamirira zvakaita dai ndandiri mutano handinga promise kuti chakati but ndaitarisira kungoita zvinoitwa nevamwe zviri nani kuti ndaifanira kutombopawo vamwe vanhu ita apa
ndakatongodai so pane zvimwe zvikuno kuti pana uda kukurwa yadhi yese inotoudza munhu kuti inokura yadhi uda mari yotaura kuti ndikuda $3-4 because ndeichigara mahara kutaura kuti muridzi wacho nakafanira kupawo parishi ndikwanise kugara zvakanaka. Ndini ndinoona nezveino yadhine ndakatoona kuti mari rawandisa izvezvi zvinoita zvoti handina hangu mari but ndakafanira zviitwa sei ndini ndinoziva kuti ndinotozvifambisa sei. Saka nekuda kwegumbo kunyangwe kunzi dai rakadai inini utachiona ndazvinzwisisa hangu kuti ndo zvapo itsaona but marwadzo acho haasi kuzopera. Ndatori munhu akasimba pasina kuti ronda iri pasina pain yaindibata kana ndanyanya kumira sidereki but zvaizvezvi everyday kungorarama ndine pain. Kuchando chikauya harimbotangi futi here kurwadza? Zvitongori obvious but pane pasina zvekuita. Riri chitongorwadza panenge pasina zvekuita ndopandozopfeka socks. Vamwe vangati kubva 2010 hamuna since madoctors zvaita sekunge zvakundikana hamuna kumbokwanisa kumbofambawo maybe kumaprofita kana kuna vanoita zvechivanhu kuti gumbo iri zvichiri zvekutsva here kana kuti pane chimwe chivanhu chiri mukati? Kuchivanhu ndakatraya kumaprofita ndaenda zvokuti ndakatonzwa pane profita ari kubatsira ndoenda dzimwe dzenguva unozongoita nekuti pamwe pachona unogona kutoenda watonzwa kuti hazvindirira zvakati pamwe pachona munhu anoita sekunge asiri kuda kubhadharisa pamwe pacho but unotozoona kuti munhu akutoshandisa advantage yokutoti pamwe pachona akutaura kuti $5 zvisati zvatomboita angokuitira zvakati zvishoma shoma akutouya musoro ikoko ari kupe baba ari kumba wakarara ndakatorara vanhu vari ndandatumwa namudhara hanzi kopai. Saka pamwe pachona unokwanisa kungopa munhu pamwe panisina kutaura mari dzakawanda unokwanisa kungomupa kuti iye nenika tipedze because pamwe ndine BP chaiyo kutoti kana kuti ndikavhiringana nemunhu anogona kutadza kuziva kuti zvichiri zvekunetsana pataita nekuti dzimwe dzenguva inini nguva zhinji ndeiita kunge zvinoita kunge ndakatageta munhu nepamusaka pekuti pamwe pachona munhu pamwe auya andikwereta kana kuti auya nebhutsu dzake ati isonere bhutsu panguva iyoyo ndongoti pamwe ndine hawani awa chete ndiri pamwe ndikutoshingirira ndosona bhutsu dzedze ndapedza kusona bhutsu pamwe munhu uya kana kuti auya ndasona 1 bhutsu obva atora bhutsu oenda nayo kumba otiko imwe yachona kwakuda ndati pandikufura chienda kumba ndofura ndichisiya ndosvika pamba pamwe ararama ndangosvika ndaiti muvhuranda but ndozodarika 3-4 days munhu uya haachataura nezvemari yangu. Munhu uya achienda kubasa kana tichisangana murodhi hatina nyaya strike dzekuti tingangoita namamuka sei maswera sei but anokwanisa kusira medhi wake bhutsu kuti enda unidzonosomwa 3-4 days munhu ndichisangana naye haatauri nezvazvo ndobvunza medhi onzi havana kupiwa here hamuna kupiwa here mari saka ndichizvifunga izvozvo ndoiti hasha dzakawandisa ndokwanisa kudzokera kuya ndobva ndachienda mudza kuti kana musingade kuya nechi bhozi dimi makauya nebhutsu kana musina mari musaite sei. Saka munhu paanozvinzwa handizivi kuti anofunga kuti ndezvebhutsu here kana kuti nesituation yandinayo vazhinji vanenge vachizviziva but vanenge vachiita zvavo vasingaita sei vasingazvizivi. Saka handizivi kuti munhu anofungira chii panguva iyoyo bhosi ndinenge ndichitaura mari yangu iye anenge achienda kubasa kwake anditi achipiwa mari yake nenguva iyewo ozondi ndenda kufunga kuti munhu ari kushandisa advantage. Nedzimwe dzenguvawo munhu anenge achizviona munhu ari munhu wepamusoro munhu angoita zvimwe zvinhu zvekuti zvinondibhuhwa mari. Okay, saka kumapostori nyundo dzavo dzanenge dzakamira sei kunze nengumbwe? Kumapostori hazvina kunyatsondifambira zvakanaka unongochingoudzwa zvinhu zvese unongochingotenderedzwa zvekunogona kuita futi stress futi. Kune vechivanhu vamakamboenda? Kuchivanhu ndakaenda kuchivanhu but pandakaenda kuchivanhu chandakaona chakandikonzeresa kuchivanhu nyaya yekushayiwa mari because ndine namba dzandakatora ndatanga kucommunicata naye munhu kubva nditi 150 ndobva ndachema panditi une mari ndakati ndakamuudza ndine $50 mari yandandisiya chida kunzwa kuti vari kunonditenderezva kanzi asi zvezvazvanhasi ndikati nhasi kuita sei kuri kunaya handisi kuita sei handisi kukwanisa
$50 pandakazoiwana ndakaiwana iri $50 pati pa $50 ndakamboda kuti ndiende but ndakatona tsona ndosiya futi zvimwe kuno kuti sina kumira zvakanaka but pa $50 ndine zvimwe zvinhu zviri chida kana $20 kuti ndisiyo zvinhu zviri right ndobva ndakundikana kuenda ndobva ndazoenda ndine $20 rari muzuva pesa apa ningi zvichanyaya kuti ndarwadziwa mandazoenda ndine $20 ne airtime yandandotengesa airtime ndine $50 ndikazoitoresa airtime pakutora airtime paipa inenge ichindibatsira imwe maprofit achona ndichidai imwe ndichitenderedza saka ndakazoenda ndine $20 ne airtime ye30 ndanyaurwadziwa ndobva ndasvika ndichiti ndichataura nawo kuti pa $50 yama makanditendera azvitere kuti mungojusawo airtime yayi yandinayo bosi izvi zvandama ndine 20 ne airtime. Saka pandakanosvika ikoko munhu wandakataura naye handiye munhu wandakatanga kune kwani maoffices pane munobviswa mari pane anokuona apa wozonoti iko kune vanobatsira vanhu. Saka ndasvika pane munobvisirwa mari mumwe munhu imomo akandibvunza akati mari wakanzwa kuti mari inobviswa i150 here ndakati ndakazvinzwa batanga kunyora mapepa ake panzi chindipa mari ndakubudisa $20 ndatonzi next ndatraya kutsanangura zvanzi achimboenda tozokuona kubva vazondidetsa ndatsanangura futi nyaya yangu papa ndipo vakanditi aiwa mari yako hatitenderwi kuita se kutora mari yako chidzokera unogara muya mwe tichaita se tichakudedza airtime yangu ni $20 yangu ndakadzoserwa pachitobikwa chikafu itonzi dzapasi wadya here chichichi pamwe pachona sekuru vacho vakatozondiona vakati ndandisina kubaya vasati vandibatsira vakati chirara uzoita se uzoti mangwana ndakati kurara handikwanise ndotouya futi mangwana achona kuitira kuti ndichida kudresa manheru ega zototi ipapo pandaitogara ikoko ndaitonogara kwangu ndega bozi ndandave kutonwira vamwe vanhu vanenge varimo ndega nengiziziva bosi ndingiziziva Kupora. Saka ndakadzoka kumba ndakafamba 3 times kuenda zuva rechi3 ndobva vakandiona ndavawe kutobuda vakatumira anoita zvekubika vakangonotora mishonga yavanotora mandaisirwa muplastic vanzi unokwatisa uchita se uchitova makumbo acho. Saka ndakangoyo ndakaita saizvozvo but panguva yanenge ndichitoita izvozvo zvinongoshona ri kutoita wese zvekuti zvese zvemishonga mupushindire mune mishonga yakawanda maherbs ekensa echichichi ndinazvo izvezvi zviro imwe yandisingatozivi tinoshandei yandakapuhwa futi mutauni mane vamwe Dr. Chiwish yebalist asi kwese kundaingoenda ndisina mari Dr. ivava vanobvirawo naRonda vamwe nditiita so maoko havuna kwakunzwa pain here ndikati handina kubva wanditi uyu mushonga unonotawe kumwa ndakazosiya futi ndakuti ndakanwa ndiri kurudza kuti nditi ndikudzokera ikoko kuimari futi yanenge ndichishandisa kwaDr. Chiwish kwasekuru kanenduko ndakaenda kune vasekuru kanenduko ndo kwandakaenda neairtime chichichi ndakafamba 3 times. Saka pamwe pacho ndingoshona kuti ndakwira apa paDollar futi ndasvika mutauni ndakwira Dollar kunosvika kuside kuGulf uko ndazokwira futi Dollar ikoko kunosvika kunonzi kuma-steps zuva rekutanga ndakatoburukira pama-steps ndakazofamba kunowanikwa mabhazi anoenda kusouth uko ndakatenderera neroad kunonzi kumakubva uko netsoka kunosvika kunonzi kuFidelity kubva pamabhazi pama-steps kunosvika muFidelity netsoka nemanga ndingasiri kuziva kwandiri kuenda asi dheri chituni handakuziva ndakanokwanisa kunoburikira kunonzi kwaBoka asi first day ndakaburikira pama-steps semadirector ndakaita wanzi wakaburikira pama-steps but inyaya yekuti une usiri kusaziva kwese zvinhu zvekuti ndaishandisa kana $4 pazuva kuenda ndosvika handisi kubatsirwa ndodzoka futi mangwana ndodzokera futi pandakazopuwa mushonga ndowandakaenda ndashandisa ndiri kushandisa pachona zviri kuita wese togayo ndodzokera futi here matari macho andinombobvira ndapinda futi chichi kunitaziva kupinda asi vamwe rutopinda rutoti rabirwa mari chitonzi mari yoti kutoida after 3 days vamwe atoya vachitotenda nere but dini handisi kwanisa kubatsirikana bosi kuti upinde pamwe matare machona zviri kuda mari. Saka confusion ndo inozongondowandira ndozongovi kana ndangodzoka mukumba ndotoona kuti regedze nditsvage mari yechikafu ndidya yangu nemhuri yangu ndichiona kuti chii chichiitika
Okay, mataura nyaya yemhuri yenyu, tingade kuziva kuti mhuri yenyu yakakura sei uye mudzimai wenyu akazvigamuchira sei pamakatanga kuti tikuda kuti tivake musha, sinzi mataura kuti zvinhu zvakaitika mune 15 years. Vakazvigamuchira zvokutoti zvimwe zvacho maonero angu ndo zvimwe zvakatova pashungu because first days zvakazaziva zvavo zvindo zviripo but nekufamba kwenguva tichingodanana pana hazi ndezvegurapera kurapera tiri kumusoro kwende pamba pavo padhuze nepanapa pagedhi papa vachingotendera dacho ndo pamba pavo ende hatomboenda kana mba kwavo pano ndo pamba pavo uye kumba kwavo ndo vantoyafa. Saka zvadaro havana kuzviziva tichimananasitire kuti unongotaurawo sezvo unenge une problem hapana paunowanza problem kupera ngotomboita chindirwadza iri pamwe vacho ndai nditore bhandeji kana ngokudziya kuti hari rinengoneka ronda nongonzwisa because hapana kana nonzi iri kuyaka. Saka ndo zvakaitika zvekuti vakungofunza kuti pamwe isituation diki but nekufamba kwenguva wakatozi chitoitawo chinovaonesa nekutongozizi hapana kutombopikisa wakaita ndo zvanga zvatopa ende havana kutombopikisa vakatongosvigamuchira zvakadaro nanhasi iwo mabhandeji andobvisa ndisiri ndogeza ndakangobvisa kokanda chavo ndotora ogeza pazviva ndokundobvisa katiri rapararwadza pese ndotobvisa mandarigeza ndoisa rimwe bhandeji pane chirwadza rinitendere kana kugara pandaka ndokunosimudza roramba kuisa pasi roramba. Saka ndo vanogeza dare mumwe munhu asina kumbozvitendera kana panguva yaunomupa mabhandeji kana kuti nguva yaunonetsa paone zvaunongochita izvozvo unotonzwawo kuti apa hapana zviri kuitika. Saka kubva ipapo rudo rwava rusati rwambochinja kana ko hama dzacho hadzina kumbonetsa here? Hama dzachona la first days ndozopa vakambo nekuti nini ndakambowana muno dhamafosi asi nekuwana kwana ndakaita nekuda kweproblemu yangu futi zvakanetsa futi chiri kudanana vanzi chirema anodi ndatorana nemwana wamai vai ndagara naye mwana wavo hatina kumbotora futi nguva titakangogara chiko 5 months 5-6 months pa 6 months aitombonzi uya utombotora mabhegi woenda asi aizodzoka ega uya utora mabhegi woenda uzodzoka ega pamwe pachona pakapedzera kwaitoti aiti mimba yandinayo ndeyako but mama vari kuti zvakati tone mwana anonzi Ebeneza asi mai vachona vanoti asi wangu asi mwana wavo wakandiudza izvozvo kana kumba kwacho ndakambokuenda kune murume wachona ngatauri kana ida kuziva nezvemwana uyo unoenda kuna gogo vacho vakantaura kuti unoenda kuma-DNA test mwana asi wako nekuti vanoziva kuti handina kana chandoita se asi kune mwana mukomana ariko atone zvekuma 4 years hapana kutoenda kukreshi anonzi Ebeneza. Saka nenyaya yekuti vaiziva kuti handina mari handina kana chii saka vangonditi kana uchida sekuru vakatotsonzwa endai kuma-DNA test asi iva sekuru ndovaitonetswa chinzi ane nhumbu ivo ava sekuru vachitoneswa chinzi muzukuru mwana wangu ane nhani. Saka ndoita sei ndakubvisisa dakutonobvisisa nhumbu iyoyo nekuti anozoita sei nenhumbu yaakapuhwa nemwana wenyu iva sekuru vangu vanoziziva nyaya idzodzo dzese. Saka izvezvi ndinongoziva kuti kune mwana pamwe ndevangu pamwe haasi nepamusana pemwe ndakangonzi endachi kuma-DNA test. Saka DNA test rachiona ripira ndotangira ipapa ichingoti mhenu kana achinzi ndevangu achauya but ndisingade kuti wangu mwana azoita sezvandakaitwa nababa wangu onini kuti baba wangu anobvira ndavaziva kubva ndiri mudiki ndakazovaziva mazuva atanga covid ndavaziva pana zvavanoita zvekuti ndingati vari kutoziva problem but kutofona unotofona 2 missed call 3 missed call hapana anoreplya kuratidza kuti maybe pavakauya vachinditsvaga pamwe vane type yemwana waitarisira kuti ndichaona mwana wangu rajaya richazondichengeta ndina ndiri first born yavo vane vamwe vana. Saka vauya vabva vazoona ndo zviripo
wakasvikira kumusha ubva zoenda mama kuno kwanza ari kuti amafosi mazuva atanga covid iri pano. Saka nepfungwa dzangu tinongofungidzira kuti unozva kuti kune mwana but maybe mupfungwa dzavo mwana wavo waitarisira asiri aripo kana kuti vane zvavaita sari panguva ine mwana wangu uya wandakasiya uya ndichazodai nekudai. Saka ndo pfungwa dzimwe dzatenge ndichingofungawo zvangu kuti maybe ndo dzine dzavanenge vachifunga. Okay, ndazondotaura zvokuti munoita zvebhabha zvema-airtime mukanyatsotudza kuti munozvibhalansisa sei basa iri munozvibhalansisa sei zvema-airtime? Airtime tambenge tine chishopu madziso auya ava madhamu wangu vachingoita wiki vari panapa. Tine hamba yatakapuwa neveku 7 per day, hamba yekuti tibatsirikane pano. Asi nepono kwanda ndakaita zvinhu izvi ndakaona kuti tinogona kungovhura chii because problem yangu ndinchiziva kuti handisi munhu wekuti ndakaenda kubasa ndokwanisa kutoswera ndakagara zvandakaita pabasa. Totomboda rimwe time dzokuti nditomboenda kumba kunozorora, ndoti ndambozorora kana 1 hour na 30 minutes ndodzokera futi. Saka ava ndo vaisara vari kushopu. Saka zvinhu izvozvo takanozviisa kushopu. Pabhabha rangu apa pandakaisa chimwe pakebheni rangu ndakaisa chimwe shedi paside ndochanda ndaugirira umu tichitengesa. Saka mukutengesa umu yaikwanisa kungotengesa zvinhu zvakaita pazvinhu zvakauya izvi papane 4 ma4 lita zvemafuta, 4 makg eshuga, papangoni 4 zvinhu pazvinhu zvakauya nemakesi edu anga aripo futi, but makesi edu ainzi titengese tiwane kubatsirikana tichiitawo zvekutengesa asi zvichizoendawo toita sei pazvinhu izvo, but ndo maonero andakaita kuti zvazvo kuti tibatsirikane nekutengesa doviri. Saka takazviisa uku zvese nongoti kubva vachingouya hapana kupera wiki ndopakabva pauya hamba. Pauya hamba iyi takangoita semwedzi tiri kuno tichidya, pane zvaimbotinetsanetsawo futi tichimbomira kunozvitengesa kuti kazonovhura shopu. Tavhura shopu hapana kupera kana 4-5 months kumba kwavo ndokwanga wakuti. Saka zvamafunga izvi mukufunga kuita sei ndofanira pandavati musi wa5 January rokuuya chinoita sei chibvisawo pashoma parevi tinapo. Saka pakutendedza kwataita vachenda tinohodha ichi ndakagerawo uku ndichidai gumbo richitorwadza tikakwanisa kuwana $100 yedu netumwe tuchikafu twatakangowana kuti kuendesa ikoko pa100 taida kuti ingonoti tsvagirai ikuru, but takasvika ikoko takaona zvinhu zvachona zvakanotirerukei pa100 takatoitawo sevanhu vatobvisa list redu kubvisa chakati mabvisa chakati nechakati mama obva vauya anga ne70 anga vakasungirira obva vaibvisa futi pai vatozova kuti vabvisa 70. Saka ukeshange tori zvoma 170 zvakadyiwa zvishoma izvozvo tisi takatsvaga. After izvo ndopandakatanga kutsvaga mari dzamhama dzidzi ndichita sei ndichidzosera, asi mari yamhama ndofungidzira kuti yakasarira kuma $20 because mama pavaiuya dzimwe ipapo vakatouya ipapo kushopu vakutorona zvinhu but vakatozomirirawo kuti varongedzerwe futi vaende. Handina kuziva kuti zvaifambawo sei ipapo. Pamwe pachona hanzvadzi yangu pakasununguka kamwana kedu pamiri pavo pakaenderana nepehanzvadzi yangu. Mama vakandinetsa futi kuti mari iya yandikuita avhera ndada kunowedzerwa ropa kuchipatara. Because mama inini vanga vasina kuti mari yangu ndikuida, asi nepamusana pekuti mama wabvisa mari takati takagadzirira rokupa ichi takawana mari ndokupai mari yenyu maita sei maita baba. Saka pakazo ndovhii kuchipatarawo onziwo hada kuwedzerwa ropa kudi nyaya dzacho handina kudzinzwisisa, asi ndongoenda ndiri kuda kushopu kwacho kwakabhoroka ndokwatabvisa futi mari taendesa uko. Nguva imwe chete ndakatanga kutsvaga mari yekwamhama isusu kuno kumwedzi wangu wakaenderana ana 2 ava vari panzava nemwana wehanzvadzi yangu nemwana wedu. Zvakaitika one day
kana siri kukanganisa 1 day kana 2 days asi pane 2 vakazvara 1 day vari vazukuru vese vagogwe vavo 1 day vhiwa ari pamurehwa kana 2 ava vanga vari kwavo kumba vanogarawo nemurume wavo isusu kuno kuti tiri tega kuno saka mari yakashanda kuna vhi yakabva kunoku futi nini kwatakaenda uko ndakatozoita lake kuti munhu wandaigera akanditakura mahara kuenda kuchipatara asi nditorina mari futi panguva iyo ikona ni $17 saka ndo mafambiro zvakaita saka ndakazodzosera futi dzimwe mari dzichienda kuna mama asi kuna mama ina unodzopera mari inofanira kunge yakasara kuma 15-20 asi kuti pese vaiva vachitora mari havaizotora mari yokuva tsvaguka grosari asi chinhu zvokuti ndaisazozviwerenga pozi chagara chingori chinzvimbo changu saka nditoziva kuti kuna mama ndichitoneka kunga chikwereti kandinako futi pamari kemashure iya yavakanobvisa saka ndo mafambisiro ataizviita but izvezvi handisisina chishopu chakavhara sarwa nebhabha vatoisa zvimwe zvimapango pasaidi chikoto mwari vakangotendera bozi takatozona zvishopu takapedzera taakungotengesa mazepi maputi mapfuko mabhiskits tisasaisa shuga raisi mafuta zvese taakusatengesa tangotengesa zvinhu zvidiki zvongoti chingowanawo mari zvimabhiskits zvichidiwa nevana chingokwanisa kungobata mari everyday ndo zvinhu zvatata kuita sei zvatangada kutengesa asi nekuda kwekuti pane pamwe pachinomboremisisa kuva ndavhara saka nderupi rubatsiro rwamuri kuda imimi kuti muri eZimbabwe kubatsira inini zvangu rubatsiro rwandandiri kunyanyoda gumbo rangu inini rakaita zvakanaka handina kana problem handina kana problem yekuti ndiri munhu wekuti handisi munhu wekuti ndingade kuzoti ndingaomerwa zvekuti ndiri kuda kunotsvaga mari yekuti ndingatenge upfu handeupe kunotsvaga mari yangu ndendinapo kana pane zvimwe zviye zvaitika zvinopfuura izvozvo but gumbo rangu inini ndo randinoda kubatsirwa naro chete gumbo rangu rakakwanisawo handizivi kuti situation rava inaro rinorapika here kana kuti rave kuda kudamburwa but kana iriyo solution yekuti rikuda kudamburwa handina naro nekuti peni ndo yandisiri kuda ndo iri kutonditadzisa kuita zvese zvandiri ndichida kuita kana iriyo solution rongubva hapo ndokwanisa kuita sendowo zvakanaka nekuti iro rega ndo uri kunditadzisa handina kana problem iri mbangu kuti ndinopedzera ndichinzwa mudumbu kana ndisiri kudyiwa ndaifunga kuti mudumbu mangu tadza kudya kuita sekunge ungofunza kuti pamwe infection ndiri kukwidza repuze tichigweduka miri wese chipatara kwandakamboenda ndakanzi ndoda kuonekwa naspecialist doctor specialist wachona vari kuti vari kuda mari consultation $50 handina kana yekuti ndaonekwa handina yekuzorapwa yachona futi kubasa kwangu ndinongokwanisa kuwana mariwo yekutsvaga chikafu kuchengetawo mwana wangu ndo mari yandikwanisa kuwana handisi kukwanisa kuzowana mari yekuenda kwaspecialist nemabandages handina mabhandeji ekudresa mishonga majiendai mabetadhi ndongotiwo pane ndakwanisa nemamwe mapiritsi andee ndichinwa ndongoti pandinenge ndakwanisa ndo pandinongotsvagawo asi kana pasina ndinongozvisiyawo zvakadaro ndee ndisina zvekuita saka ndomamirira zvakaita ko tambunzo ndichara zvemari yakasara balance kugomo mungatiudzawo kuti roughly mari kuna yakasara asi kuti hapana kana yakatombobviswa kana okay ingaite mari yese yange iri 6,750 riri bhiri regore re3 months panguva yachona iyoyo 2011 ndo mari yaifanira kubviswa kugomo saka ndinatombokwanisa kuti ndigozodzokera futi kugomo kwachona pane mumwe munhu akambondiudza kuti dai wadzokera kugomo kwachona pandakada kutsvaga information yadhokta wachona mbananzwa dhokta wachona akafa futi mucovid saka ndakabva ndatopera simba nekuti ndaida kuti ndikwanise kudzokera kana kusejari kwadhokta kwachona iye ndonokwanisa kutaura naye but handina kuzozvikunda ndanzwa dhokta wachona akusisina saka
zviri kungondiremera nanhasi. Ndinoda kubatsira vanokubata ipa namba dzipi? Pa 0785 257 921. Mungadzokorodza zvino. 07852 57 921. Kana bhaibheri chairo rinoti vakakomborerwa avo vanopa kudarika avo vanogamuchira, mazvinzwira kuti dambudziko ravadzapasi rakatanga sei? Tanzwa tose nyaya yavadzapasi inosuvisa zvikuru, asi chasara chinodiwa kuti tibatanidze maoko pamwe chete tivabatsire kuti upenyu hwavo huendeke zvizere. Make sure muri kusubscribe, muri kukomenda, muri kulike kuti musazopfurwe nezvimwe zvirongwa zvatinokupai seSly Media.